Masquerade saying Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana katika kutanka kukuya pana ino channel. Please don't forget to subscribe. Kana jowa garoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nas mure Zimbabwe tavigira nyaya ya buditswa ne Border Management Authority ya South Africa iyo ya buda. Ishtaura iyo city South Africa ya take our measures to enforce security per border. They're going to make sure that my Zimbabweans are kuva ku Zimbabwe achenda ku South Africa vane ma documents are proper. Vataura izvi kunge pane ma reports akabuda achinzi around 40,000 people vapinda mu border South Africa vachibva ku Zimbabwe zvichinzi and the numbers are expected to increase. Since more than 4,000 people vaka interceptwa vachitry kupinda pa border nemapepa asiriwo. The Border Management Authority Commissioner of South Africa ataura iwo achiti vawedzera mapurisa pamwe chete nemasoja kuti va protect this area. Since they are going to make sure kuti everyone apinda ane mapepa akakwana. Shinzi kusanganisira shinzi ma measures achatorwa ma vehicles pamwe chete nema pedestrians achanga achifamba nepa border muri Zimbabwe. During festive season more than 400 vanhu vakabuda mu South Africa vachienda ku Zimbabwe. Shinzi vanhu vava vari kuexpect kuti vadzoke vese vari around 400,000 or more. So South Africa ya deploy masoja pamwe chete nemapurisa kuti vamake sure kuti hapana achapinda zviri illegal. Pataura zvakare kuti they're going to keep an eye on smuggling yema cigarettes nekuti pari kunzi ma cigarettes ari kusmugglwa achipindwa nawo mu South Africa. Ndo nyaya tatavigira muzvaura nasi tudze zvamakufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section. Ndofunga last week pane ma videos akatrenda pa social media apo the opposition we political party South Africa pamwe chete nevanhu vake vakaenda pa border vachistopa ma Zimbabweans from entering South Africa muri Zimbabwe. Ndo nyaya tatavigira muzvaura nasi iri kuitika pa Beitbridge border post. Tudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.